Streets ya social media imani noswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri nyaya yeuyo wamaiti mukaradhi handiti muimbo uyo anonzi iye Gift Amuli handiti asini ndakuzivisa nyaya yachona zvizere uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV kana uchiripo to subscribe turn on your notification bell kuti every time we upload a video, every time patinounza nyaya chipisa, you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint vana vehanzvadzi dzangu ndiringoriwo chilast born chemba mana mai venyu so nyaya ndauya nayo inyaya yaGift Amuli. Gift Amuli ndofunga mumuziva akambotanga achimba musambo wemuseve achibva ikoko achibva atanga zvakare kuimba musambo wehip hop here ndo hip hop yachona here iyo wafanwa chidiki handiti so Gift Amuli ari kutaura achiti zoni ane calling yemadzitateguru yaakadaira calling yekuva ng'anga handiti yekuva traditional healer. So kutaura kuno Gift Amuli ari kupractice se traditional healer ari kuzvishavane kwaanobva uko handiti vazukuru so ari kutaura achiti zoni hameno kuti achazvifambisa se because music ane passion nemusic also calling yekurapa yeung'anga ari kufanira kuti aitevedza handiti vazukuru zvinhu zvinowanikwa zvinhu zvinochinja mukurarama. Pane umwe munhu waunotoziva izvezvika achidhakwa zvingaiti anopedza atova pastor handiti wotozoshamisika kuti zvavatova papa nhingu yaikiswera chinwa kana kuti saizvozvi Gift Amuli ndiaitarisira kuti anogona kupedzisa angovawo ng'anga handiti kutaura kuno anotovawo maybe anenge akutonziva kuti Dr. Gift Amuli Dr. yewo traditional healer. Ameno munozvona sevazukuru nyaya yemukomana yandiri kusvitsirai imi makasununguka kunyora comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zim uncle, but it's not much love.